Ndinokuchingamudzai zvekare muzuva ranhasi. Zimbabwe ndomba kuti muri vatsvene kwese kwamuri kumatimana edu enyika ino yezimbabwe. Ndokutendai vaive vateereri nekuteerera nekulika nekusubscribe nekushare also mavhidhiyo edu nemaaudios edu kuma different channels kuma different platform. Ndimuri kuita kuti channel inenge ichisumuka ichikura zvakanyanya. Ndinotenda zvikuru. Ndisingakupedzeri nguva vateereri, ndine nhau dzandinadzo muzuva ranhasi dzatoda kuti tinge tichipanana pano. Nhau dziri kubuda nomastreet nemanewspaper akasiyana siyana. Zvivhitivhiti zvakasiyana siyana zviri kuburitsa nhau idzi kunze kweHerald neZBC vari kuburitsa zvechokwadi chinenge chichiitika mumastreet. Tine nhau iripo iri kunzi no great news, great hope for Zimbabwe, because zviri kunzi izvo Mnangagwa asaina the letter yekuresigna. Zviri kunzi Mnangagwa muzuva ranezuro akasaina leta yekuresigna. Zvanozwa nezuro kwanga kune that youth day. Zviri kunzi ndopaakasaina this letter. Handiti takambotaura, makateerera vanhau dzedu dzatakamboti titaurei mazuva mashoma apfuura, takati vaMnangagwa vari kunetsa kuti vasaine leta iyi iri kuendeswa kwavari nemilitary kuti vanga vachifanira kunge vachisaina. Iri kuendeswa pane group remawar veterans negroup remilitary rekuti vaMnangagwa vanofanira kunge vachisiya chigaro, asi vaMnangagwa vari kuita mumhimbindoga, vari kunyepera kudzungaira kuda kuti havasi kuda kuti kunge vachisiya, ndekuti vari kuziva kuti vakasiya zvinhu zvichaomera, asi zviri kunzi finally vasaina tsambayo. Ndezviri kunzi no what a great news Zimbabwe yatava kunge tichirarama tiri kubva muzuva ranhasi. Zviri kunzi for the first time in history mawar veterans and PF members, masoja nemaordinary Zimbabweans nemaCIO, mapolisi vari kubatana ende vari kushandidzana pamwe chete vachiti hurumende yaMnangagwa hatichaida. ZANU-PF inogona kunge iri right, zinogona iri nyasiri king isina munhu akaita Mnangagwa. Mnangagwa akauraya zvinhu ende ari kudestroya zvinhu. Iko zvino tiri kunzwa kuti mwana wacho pane zvaari kuronga ari kukanganisa masoja. Mamwe akatopedzisira akutonetsana masoja nenyaya yekuti ari kupinza propaganda imwe. Pane timu ari kuselekta masoja arikuda kuti anga achifamba achishungurudza vanhu vaya vari kuita go against baba vake. Izvi zviri kunzi hazvitenderwe kumilitary, ende muchaona zvichaitika iko ndekuti mwana waMnangagwa achatandaniswa, achabviswa kumilitary achimhanya. Muchaona kumashure kwemazuva mashoma shoma mwana waMnangagwa achatandaniswa kumilitary, achangonzi haasi kumilitary nenhaya yekuti zvinhu zvacho zvaari kuita zviri kunzi zviri kukonzeresa kuti military inge ichiparara. Zviri kunzi weekend ino pasignal yaitaurwa, weekend ino ndeyaitaurwa signal yekuti Mnangagwa anenge asisipo weekend iyoyo ichingopfuura. Monday totarisira dzimwe nhau tichikupepana nhau dzinenge dzakati siyane but nhau dzine dziri paheadline nedzekuburitsa vaMnangagwa vakatakura masuitcase avo nemanonga vachibuda paState House. Zvinonzi kuona army yatomuro ndomasignal acho aitaurwa iwana wageza no this is a signal yekutaura kuti vaMnangagwa ngavarove pasi, ndavachirova pasi. Ndiyo signal yacho, hakuna imwe yakadarika ivava. Zvonzi hanzi vanhu musachichidzirwa nevanhu vaED. Kana dziri mhuka tichadhira nemhuka. Mhuka dzinotitirwa semhuka. So vanhu vaMnangagwa vanoda kuchidzira vanhu zvokuti tiri magandanga, tinozouraya vanhu. Iko zvino yangu yekuti munhu wese ndaachiita gandanga. Kana unga uchinzi hausi gandanga kana wati iwe uchitoitawo character chavanoda kushandisa ichocho, tione kuti vanosvika kupi. Hakuna munhu anoitira different character, ende vazhinji vanoda kuita chicharacter chavana mubvira vambovhunwa hondo yachekana, kasi vanonwiswa mutoriro nekachaswa kuti vaite aggressive, kuti vave vachinetsa mamacitizen. Ndo zvinhu zvatisingatomboda. Mayouth yes, there's no need yekucelebrate even a youth day, ndeyekuti mayouth haana mabasa, mayouth haana kana future. Hapana, panze pakuniswa mutoriro chete nongodzi munge muchisapota zvakadai. So zvinhu zvikutoratidza kuti nyika inenge yakadhakwa. Zviri kunzi izvo kusunga mukadzi wageza hazvireve kana chunhu. Toona Mnangagwa ari kuzama nepese paanogona kuti anga achishungurudza mhuri wageza. Rosling Tavengo Wageza akabatwa nemapurisa
aya akatumwa naMnangagwa kuti anomubata kuti vanomunetsanetsa vakati muvharira but zvokunzi pari zvino adzoswa kumba vamene vada kuzama kuda kuita sei, asi vari kutya kunobvunza masoja kuti Geza ari kupinda waende kunana KG6 vanobvunza kuti Geza ndekwaari here kunokoro zvakamira sei. Takasawaona vakasamhanyiswa nemasoja muchikurangarira gore riya mapurisa iwaya ada kunetsa zvinhu akajambiswa akagariswa musingle line nemasoja. Ndo zvavada kuitwa izvi ndekuti dzungu racho rakanyanya. Vari kuda kushandiswa nemukuru wemapurisa uyo akaiswa maimanje naMnangagwa akaisirwa yekuti anga achishungurudza vanhu, anga vese vanhu vari kuita zvekuopoza Mnangagwa anga achivasungura. Iko zvino vakushungurudza media, wese wezvemedia akuteerwa achisekuripota. So kana uri munhu uri mufield yemedia, hazvina zvokuti unofanira kungochiripota in this way. Unoripota mafacts, unoripota zvinhu zvauri kuona, zvinhu zvauri kunzwa, zvinhu zvauri kuona kuti izvi veruzhinji ndizvo vari kusapota or ndozvavari kuda. Hauripoti ndekuti politician ari kuti zvakati. Kana politician achitadza anenge achitadza, he must go. Ndasiyana nazvo bhozi anenge azvitadza. Haufaniri kumanikidza zvinhu kana zvinhu zvichiramba or vanhu kana vasisa kudi. Haufaniri kumanikidza zvinhu. Apa nyatsobudisa pachena kuti vanhu havachada Mnangagwa akuzama kumanikidza vanhu. Even nyangu dai takaona chaiche kumaruzevha kwese, kumavillages, mapurazi chemu kwese mumamines meso, vanhu vari kutaura kuti aiwa munhu iye atikwadza, munhu iye tasakara, vanhu vari kunyatsooneka kusakara kupera, vanhu vakurarama nehembe dzemubhero, ende anenge atoafoda kutenga yemubhero anenge aitonzi akutomboita zvelife inenge iri nani. Saka unotoona life is from bad to worse. Macompanies akuramba achivhara, vanhu vachisiya mabasa, vanhu vakuramba vachitogara pamba vasina kana mabasa. Mayouth chacho vanoserebera chibhozi izvi vazhinji vaiva mauto kuma40 years havatomboziva kana inonzi ATM or bank card. Kana even nyangwe ma2000 vato almost ma25-30 years vasina kana ngirinzi, vasingatomboziva kuti ATM yakamira sei, kushanda kwakaita sei, vanongoziva kungwavha. Haingaite life iyo. Toda kuti nyika yedu iite economy inorana zviri smooth sedzimwe nyika dziri nyasori good. Tine maneighboring countries mumaisho aishoreka zvisingaite, asi panguva inei anyasone upenyu hwakanaka, vanhu vavo vakuenda kumabasa, mari dzavo dzava strong. Saka tichida kuti zvinhu izvi zvinge zvichibuda munyika yedu yeZimbabwe. Tienda panhau yeMashonaland West. Mashonaland West haina kumboteerera zvese zviri kutaurwa havatomboda kutombotyiwa kana kuteerera vese vokuda kutyisidzira vanhu vana Mnangagwa. Ndokutogara makatotaura kuti aiwa isisi tutori mhuka, kana muchiuya kwatiri muri mhuka, imi vandibva matochinja kuita mhuka, ndekuti kutyiwa kwatakaita vanhu ava kwakawanda, makore acho awanda, madecades makore akawanda. So hapasina zvokutya. Makaona vanenge vachinwirai doro vachibva kuwirai manheru, imi vanwirai doro futi movaendera futi manheru, movaona futi monyatsoona. Kana vaida kuita zvekuti vada kubheheva ngemhuka kunge vasiri maZimbabweans, imi tochinjai futi bhozi vanenge vachiramba vachidheerera vachifungudza kuti vamwe vanhu havafungi oro vamwe vanhu havakwanisi, havana upenyu. So ivo havakwanisa kufungira upenyu hwamwe vanhu. So makatovasiya vachitodaro vanopedzisa kujaira, vatopedzisira vatozouraya vanhu. Teta nhau yeMashonaland West. Mashonaland West yataura kuti iyo pachezvayo haichada nezvaMnangagwa. Yati no, Mnangagwa haichada. Yabva yamubudira pachena uko kuBulawayo kwangu kune Youth Day. Vabva vasumudza maposters vachiti Mnangagwa isusu hatichada, we are behind military, hatichatomboda zvako zvaMnangagwa. Military tirikusapota Mnangagwa ngaadzoporwe anga achibva pachigaro sezvo atosaina already ngirinzi resignation letter yake, ndaatongobuda. Kasongo 2 yemuZimbabwe iri kuitika iyi, it's a good story. Iri kuitika, iri kudevelopa yaMnangagwa, ende nyaya iyi haipere kusvika vaMnangagwa vabva. Nyaya iyi icharamba iripo pamuromo pevanhu veZimbabwe vakasiyana siyana, vacharamba vachitaura chete kusvika munhu iye anonzi Mnangagwa kusvika abva. Ndo zvakangoita same thing pakanga pavana Mugabe, yakaramba ichitaurwa chete kusvikira Mugabe azorwa pasi. Ndo zvimwe chete zviritopo izvo. Mnangagwa asitombosiyiwa aripo, ndaatonge achitoenda. Akatongosiyiwa aripo hazvitombobude zvakanaka nekuti noizi yacho pagare pachigare ipapo panenge pachibaya. Saka ndinotenda hangu Zimbabwe, ndotenda nekusapota community channel inei, ndotenda nekulika
Ndichikurudzira kuti mubayaka notification bell kuitira patinongobudisa dzimwe nhau ndimunoita kutanga muchidzinzwa. Ndotenda usa nokusubscribe nokushare kwamunoita mavhidhiyo edu nemaaudio edu kuma different platform. Ndotenda Zimbabwe.